So mure Zimbabwe nezuro ndakafonegwa na MP weZANU-PF zvichinzi hanzi super why usiri kumbopota uchimboudza kana kuti vanhu one thing good chiri kuitika muZimbabwe. So ndakabva ndagaya ndikati iwe maybe face uyu uri right, I do that ndoudza vanhu but yanga asati asangana nazvo chete. So let's get into it. Let's get into this first. Tisati tapinda munyaya yekupindika kweZimbabwe. Let me give you zvinhu zviri right zviri kuitika muZimbabwe. So agriculture and food security milestones and wheat self-sufficiency. Zimbabwe achieved record wheat harvest through targeted smallholder support and climate-smart irrigation projects, being able to produce enough domestic wheat for bread instead of relying entirely on expensive foreign imports is a major win for national resilience. Zimbabwe takagona yes kuproduce enough wheat goros right. Pfumvudza yanatagwirei uko kuri kunzi kwakabudiswa mari kana according kunana comrade Geza. Pfumvudza oro intwasa. Small scale farmers adopting conservation agriculture techniques have consistently beaten drought cycles, keeping household food security alive in rural communities even during rough weather seasons. Yes, sure. Asi tikuda kuti kutoiswa magetsi, tikuda kuti kunde kutenge vachitoita irrigation kwete zvekungoita hand to mouth, right? Physical infrastructure and connectivity, corridor and road upgrades, major highway rehabilitations like the Harare Beit Bridge Highway expansion and urban bypasses like the Trabablas interchange have cut down travel times, reduced vehicle wear and tear for transporters, and made cross-border commerce safer. Yes. Then kune Trabablas, but tingada tatuwana ne 10 matrabablas munomunyika turungota Trabablas 1 and it by 1980. Dam and irrigation projects, strategic water projects like Lake Gwai, Shangani and Kunzi Dam are moving closer to giving major urban hubs reliable water and expanding regional irrigation schemes. Yes, 10 years down the line, they are moving closer. You guys finish these things. Pedzai. And the vaipo. Kanamzuru gona basa vaipo. And it. So, human capital, tech and culture, and it unmatched the hustle and digital innovation. Ordinary Zimbabweans are exceptionally educated, adaptable, and resourceful. From content creators and tech developers to informal entrepreneurs, the ability to pivot and build income streams out of thin air is world-class. World-class hustlers. Yes, right. University innovation hubs, higher education uko kuma university uko mRezimbabwe. Institutions are no longer just producing degree holders. University innovation hubs are turning student research into actual local production, manufacturing goods like industrial chemicals, software, and local agricultural processing equipment. Yes, sir. That was a good upgrade mu education 5.0 ya Emerson, but hazvirevi kuti chiramba uripo kusvikupfuura 2020 ibvapo. Uyu wakauya ukaisa tuma implementations twako twanga tusina kuisawo mugaba wakaisawo zvake, iwe ukauya ukaisa zvako. Takuda new ideas, new information, because this is how we build. Tichinja mapresident umwe nomwe unouya nevision achita add on top of what is already happening, add, and iwe ako maideas of course pa 10 years anengapera ndopa unotanga kuondonga, ndopa wachachinja futi education system ye wakutanga kuita zvimwe futi na basa rese. Cultural and creative output,
right? Zimbabwean music, Zim dancehall, contemporary art, and digital storytelling continue to dominate regional spaces, keeping cultural pride strong despite economic headwinds. Macro, on the macroeconomic stabilization science, so throughout bigger, on a bigger scale, Zimbabwe yose, local currency and inflation control, the tightening of monetary policy and structural currency reforms have brought a period of single-digit inflation and relative exchange rate stability, giving ordinary buyers a temporary breather from runaway price spikes. Okay, vanhu vari kushandisa US dollar muno munyika, munhu wese unozviziva izvozvo kuti zigi ringe rangovharigwa kwaravharigwa ikokoko richinzi riri stable. Ribudisei kati tambe naro mustreet tione kuti riri stable here, handikwererwa riri stable rangovharigwa pasinazvo. Budisai mari tishandise handiti tohora mari dzedu, but problem ndekuti vanhu havatani kubika manumbers, havatani kubika manumbers. So yeah, we say we want to see better than this. Zimbabwe. So now let's talk about Nyaya Zimbabwe, chichiri kuitika Zimbabwe and the United States right now. Vana Trump, right? Zimbabwe. Zimbabwe ine lithium, inova goridhe pasi rino. In fact, it's bigger than gold right now. Iri kupisa because matrends kwaakatarisa ndekuti 15 years 10 years from now tikakuona iwe uchidrive mota yako yepetrol tichitoti uyu mudhara wakasara, handiti unenge wakatosara. Maybe zvezvangosara maybe mazi V8 mazi classic aya kuti somehow they still going to create a Range Rover, a V8 kana V12 kana chichi for the sound and the thrill for, you know, petrol burners, the car lovers, and it, but dzichitodhura even kumaintaina, inenge ichidhura. In fact inenge itori nema because inenge ma emissions are dangerous, so unenge uchitobhadharisiwa tax negovernment for to keep that engine ye petrol, because munhu wese anenge akudrive ma-electric cars, and all that electric cars dzichasupply worldwide, handiti dzichange dzichishandisa mabhatiri ari kugadzirwa nelithium yatizedze muno muzimbabwe. Isu takasarudzwa semazimbabweans, ende tichasupply, tigosupply, tigodla mari, tichidla mari, but kana tikasangwara inenge ichingodliwa nefamily kwaMnangagwa netumahwaga twavo vana Keusi, handiti. But America right now, China is the biggest investor, but America iri kutsvaga madeals, ekuzama kuita madeals neZimbabwe zvakasimba. So ndeimwe bigger source of income, because kana ukaona two giants competing, wava kucharge price, ndio wava kucharge benefits, wava kuudza vanhu kuti uyai munomu but muchange muchigadzira muchichinja lithium iyoyo zvese kusvika yava fine yozobuda yakudhura muno munyika, tocharge tax refu. Apa vanhu vedu vapiwa mabasa, vari kudzidza basa, at the end of the day tichazvivhurira edu isusu mafactory, tichakuproducer finished things, tisangana kuti kwanzi it's a Chinese company. No, handiti inenge iri company redu iro muno munyika richiproducer mafinished products. MaChinese anenge arimo hatizomadzingi, but isuwo tita kutokombita nawo, handiti. So ndo mamiriro akaita zviri kuitika right now. Nyaya yedu isusu muZimbabwe inyaya yekuti pane mari refu, but tikapata mari iyoyo inodliwa nevashoma, and already vari kutoidla izvo, vari kuimora, handiti, but vanogona kuramba vachingomora vagorarama malifestyle. And the problem yavo ndekuti malifestyle avo ndeekutospenda, vanotospenda mamillions per month. Mwana waMnangagwa ari 1 unotogona achitospenda kana kuma 10 million per month kumaintaina mamansion ake all over the world, kumaintaina magirlfriends ake all over the world. Because at that level of spending, zvorati kuti kana muchiona achispendera kana kakeusaka anotori mamwe masgirlfriends kunana China, maChinese kana kuvarungu, anenge atori vakadzi varungu
because mari yacho haiperi. Handiti, I mean, muri kuona zviri kuitika, toti kudii? Muri Zimbabwe, peace.